Right, muri Zimbabwe ndine nyaya ndokusangana nayo nhasi panapa uyo murume anoitwa Patrick Chinamasa ari kunzi basa rakambomiswa according to report Focus International News. Vari nyaya vari kubudisa panapa inova nyaya zvekare iri kutenderera mumasocial medias akasiyana siyana pari kunzi former cabinet minister and ZANU-PF Politburo member Patrick Chinamasa has reportedly been removed from his influential post as Treasurer General following a conflict with President Emmerson Mnangagwa. Sources indicate that the rift stemmed from Chinamasa's perceived interpreference with cabinet ministers. So nyaya iri panapa ndeyekuti vaChinamasa kuzotadza kunzwisana pakutaura nemukuru wavo ndopari kunzi zvakakonzeresa kuti vamiswe kana kuti vabviswe papost yavo yavashandira vari iyo vanenge the controversial post yekuti munhu wese vaitomuganzira nayo sekuziva kwamaingozviita vachiti inini I am the Treasurer General, but panapa ndo nyaya iri kuitika pari kunzi vakabviswa papost iyo. Ende tikada kutarisa zvinhu mazuva ano muZimbabwe politics dzacho dzinonyatsogadzikana vese vari kungoti nhasi ukamboshanda mangwana wabviswa, ukangotadza kudai so kuswera mangwana wabviswa, zuro ndizuro ndimutsvangwa anga ariwo pamawar veteran. Ndo mamwe maposts atakaona vachingobviswa amene kuti chii chiri kunyatsoitika muZANU-PF. Ndo situation iri kuitika muri Zimbabwe iko zvinezvi mutipot country yenyu yeZimbabwe.